Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddytwice studios. But Paddytwice ukudzanya dzizo dzikuitika social media ndomatumana ose enyika admire tikubatisa izikuitika masaisai ese tikuunzira pana pa Paddytwice. Saka imi chenyu kugara maita sei, masubscribe maita sei, molike, mocomment, moshare. Because atimiri kuudza zvese zvinenge zvichiitika. Nasidonia boys, Malloti boys, ngopisa boys, nangente boys. Ave video kutendereka boys apa. Boys, echita bonde boys apa. Apa boys, echita bonde. Video kutendereka boys, echita bonde boys. Apa ipa. Boys, ida bonde boys, Malloti boys, balongende movement. Yavura kubefuta. Saka tuziva kuti motichi boys. Panyaya boys, mukuti mukufunge panyaya boys. Tuziva mufungire mu social media comment section. Comment section ngaivhike. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe. Ati mangorona foto racho randaisa. Foto racho ndaisa boya.